Ini ndiri mukadzi ane vana vaviri. Ndakaitawo problem yekuita maronda kusikarudzi nemunyatso. Zvinova zvinhu zvakatanga last year mushure mekunge ndarota ndichirara naBaba vangu nyakundibereka. Ndakamuka ndakaita zvironda panyatso pangu nekudzasi uku kusikarudzi. Takazama kufamba namama vangu kuzvipatara hazvina kuchinja, zvairamba zvichingobuda urwa nekunhuhwa. Takazombozamawo kumaprofita vaiti unoshandiswa nababa vako vane zvidhoma. Ndizvo zvinokuita mukadzi nekukuyamwa, zvosiya uturu hwazvo ndizvo zvinokonzera maronda iwayo. Ndakazama nepese pandinogona, asi vanhu vese vaingoti baba vako ndivo vanoziva zvavari kuita. Ndakasvika pakudzoswa nemurume ndikauya kumba nevana. Shamwari yangu yekwamutare yakazondiona ikoko, pane kumwewo kwaaiziva tikaendako, asi kwaive kwechivanhu kumachawa. Ndakasvika ndikanzi baba vako vane zvavakaita newe. Iwe kukubatsira kwatichaita today, kukubatsira nemutoo wemhiko, asi inozosunungurwa mushure me3 months. Unoda here? Ndikati hongu ndinoda. Vakabva vabuditsa tsvimbo vakati simudza katatu. Ndakaita. Ndapedza vakati enda hako, ndakurapa. Zvadzoka kumuridzi. Ndakadzoka ndakazosara kusvika kumba ndakunzwa change mushure me2 days. Maronda ese akaoma uye smell yakabva yapera. Kubvawo ipapo baba vakatanga kuti musana nemakumbo. Kusvika pakupiwa bed kumuhospital Marusape zvikaramba zvichiita wese, vakasvika pakustroka chaiko. Marimwe zuro chaiwo vakandidana, vakataura nemabrothers angu namama varipo, vakabva vati ndiregererewo, ndini ndaikushandisa zvese zvainetsa kumba kwako, ndini ndaikonzeresa. Ndaida udzoswe uye maronda ayo ndini ndaikonzeresa, ndiregererewo mwanangu. Ndakaudza amai kuti ndakange ndafamba kuchivanhu. Nezuro takaenda namama kwasekuru vaye. Zvino vari kuti mhiko yatakaita yakapikwa kunzi 3 months ndipo painosunungurwa. Chero zvidii hapana anogona kuibvisa, kunyangwe ini muridzi wedare racho. Ndabva ndaneta ndaakunzwira tsitsi mama neurwere uyu, nekuti ndivo vari kuchengeta baba. Ndotsvagawo vabatsiri vedu weye kuti ndoitawo sei panyaya yakadai. Thanks kune vachabatsira.